Nzvimbo yeMudawarima ndo panga pane ungano yekutenda vatsigiri vemusangano weZANU-PF kucluster yechipiri, nzvimbo dzinosanganisira Magarasadza, Pokoteke, Chirasauta, Mupatsi, Red Hill, Rambakombwa pamwe chetewo neTsate. Chiitiko ichi chauya mushure mekukunda kwakaita musangano weZANU-PF musarudzo dzakaitwa musi wa23 Nyamavhuvhu gore rapera. Honourable Minister Felix Tapiwa Mhona vanomiri vedare reparamende kunzvimbo iyi vakavimbisa nekusina mashoko emutungamiri wenyika ekuti kunyangwe zvazvo kwakaita nzara hakuna munhu achazofa nenzara. Vakati mutungamiri wenyika ari kushingaira iye zvino kuitira kuti matambudziko anouya nekusana zvakanaka kwemvura kwaitika mwaka uno apedzwe uye chirongwa chokubatsira vanhu chakutotanga chiri kupfuurira mberi. Hanzi nababa wedu vaMnangagwa, hakuna imba ichafa nenzara. Ngatibatei mashoko iwayo. Mafambiro anoita chikafu chinofamba chichibva. Kansela ndiye achaziva musha ine nzara. Izvo zvitanzwa kuti misha yese ine nzara. Asi kutaura kwamaita ndo patamboti dzimwe dzimba dzakutungamirwa nevana vabereki vakatisiya. Icho kwadi mukaona utamira mutsara nemwana atiri kuziva kuti ndiye aritove mai ndiye baba. Tinoti dai atanga ambowana ndotsika yedu. Vakatiwo mugwagwa unobva wedza wakananga kubwera uchipfuura nepasadza uchatanga kuvandudzwa nguva pfupi dzinotevera. Migwagwa yedu tichatangira iwo wakasarira tara uyu. Uchipinda masadza vemashopu monovaudza vachigadzira yemashopu achinaka zvinoenderana netara iri kuuya nepamashopu sei. Toisira pane shangwe tozoisumudzira pane shangwe ichisumuka futi. Chatiri kuda ndechekuti inobuda nekubhuyera uko. Masachigaro akasiyana-siyana vakataurawo dambudziko rinosangana nevanhu zvikuru sei nekusanaya kwemvura uye zvakasinirwa nevasachigaro vanobva kunzvimbo dzinoti ward 27, ward 26 neward 25 inova ndiyo iri pasiwo penzvimbo yeMudawarima paitika chiitiko ichi. Viva ZANU-PF! Pasine mhandu! Yero dambudziko! Mudumbu! Gore rino mvura yakaramba kunaya. Kwakapisa. Hatidi kunyeperana. Chatiri kukumbira Honourable. Takumbira kuti nyangwe vanobatsira ivavo vakauya vasaita zvekuti tiri kunyora vanhu cheni mubhuku. Kunofiwa. Sachigaro veDCC Comrade Vernon Muringani vakatendawo vatsigiri vemusangano weZANU-PF uye ndokuti nyaya dzakakosha zvino ndedzokuvaka musangano. Nguva yatinayo semusangano iko zvino ndewekuvaka musangano kuti usimbe. Saka pama-cell structures hakunovakwa apa. Pati iri kuda kuti pavakwe ma-cell structures echokwadi kwete nzara yemene. Muri kundibata here makomrades? Tichauya tichizvitsanangudza asi ma-cell structures hakunovakwa. Ngave ma-cell structures emusangano weZANU-PF. Vana, madzimai nevarume nevakomana vakaona mukana wekutamba pachiitiko ichi kunyangwe kwaipisa zvako. Madzishe anoti headman Tambaoga na headman Mutengwa vakauyawo vachitsigira kukunda kwemusangano weZANU-PF pachiitiko ichi. Headman Tambaoga ndokuzopeta chirongwa ichi nemashoko akakosha. Uyezve ndinoda kutaura zveticheti isusu semaZimbabweans kwete vanhu vekuchikomba chete. SemaZimbabweans ngatisapindwa ine yatingati dependency syndrome yekuti tinomirira kupuhwa chete. Aiwa ngatikotei tichiinitiata zvimwe zvinhu tega tokumbira tichiona kwaunzi zvechokwadi tine potential yekuita zvatiri kuita. Love more mchakandona masunungure weRadio Vaya.com.